Mukomana handizivi kana kuri kunzi muchiri kundirangarira. Ndini uya akambouya nenyaya yangu ndichiti ndainge ndichimboshanda kuSouth Africa, ndainge ndiine kasaloon uye zvekare ndakange ndiine friend yangu wekuCameroon uyo ainge achiti kwandiri dzoka kuSA tinge tichishanda. Ndinoda kutenda vose avo vakaisa macomments avo, saka ndakabva ndachizotaura nevamwe baba mushure mekunge baba ava vauya kwamuri vachita sekunge vari kuda kundibatsira mukomanashi nemabasa, sezvo ivo kwavari vainge vachiti ndinogona kuenda kunyika ikoko. I'm really sorry kwauri iwe name hidden kana kuri kunzi ukazonzwa nyaya iyi. Handisi kuda kukunyadzisa pavanhu, but iyi behavior yako ndiyo iri kundikatyamadza. Ingawani tainge tatovimbisana kuti tinogona kuzotoita zvekumisa musha, but zvimwe zvacho zvava kuda kuti vanhu vange vachindipawo mazano ekuti ndoenderera naro here iri kana kuti ndosiyana hangu naro ndotsvaka zvimwe. Mamuka sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vakamboya vachiti ndakaita dzungu rekutiza kuSouth Africa muna June, vakadzoka kumba ndokubva kwachizoya vamwe baba vaiti uyo wesalon ndinogona kumubatsira, akauya kuno kunyika kwandiri ndikavapa madetails avo vahanzvadzi. Saka vane nyaya imwe yavakazonditumidzira, saka vakanyora ivo vachiti kana muchiri kundirangarira ndini uya, if you still remember my story, ndaiti ndiri kuomerwa neupenyu, saka ndakabva ndachizowana thanks God munhu wekutaura naye. Baba ava ndichati vanogara kuAmerica, saka takabva tatanga kutaura tose. Vakandiudza kuti ivowo vanogara vachingoteverera maconfession uye zvekare vanobatsira vanhu vakasiyana siyana. Saka pakutanga zvakaita sekunge vainge vachida kundiwanisa mukana semunhu airatidza kunge munhu anonzwisisa, ende vainge vachitotaura neni always nekundipawo mazano anovaka, sezvo iye ari munhu ari kudiaspora uye vaindidzidzisawo kuti ndingabuda sei munyika yedu yeZimbabwe kuri kubatsirana. Saka takabva tachizoswera tichizotaura pafoni tichitumidzirana mamessages, zvose zvainge zvakanaka. Saka ndakabva ndachizotanga kunyurawo murudo, sezvo munhu akatanga kundipa attention yakanyanyisa. Saka wainge utori mukana wainge wakanaka wekuti tinge tichibudirana pachena, nekuti ivo vairatidza kuti vainge vachindifarira. Vaingoramba vachingonditi ndinoda kukuona pavideo call. Kudzamara ndichizobvuma ndokubva taita video call, takange tava kutotaura zverudo. Asi hama dzangu, zvimwe zvinhu zvachoka ini zvava kuzondikurira. Ndichizouya panapa, munhu wangu ndamboedza kutaura naye kumuudza kuti ini handina kuzvijaira and handizvifarire. Kunyange ikanzi internet dating, zvinozoita here kuti mazuva ose inenge ingori teki kungoti ndiratidze zvinhu zvangu. Saka akati iye anoda kundiita mukadzi wake nekuti anewo zvimari kunzvimbo kwaari kugara ikoko, ndisingadi hangu kutaura nyika yacho. Aiwa, ndakafara chaizvo, ndikati munhu uyu anogona kutondiburitsa matambudziko avo andiri kutarisana nawo. Saka takange tatowirirana, but zvinhu zvakazongochinja. Mamessages avo avaitumidzira ainge ava mamessages ekuda kungoti tinge tichingoita bonde paWhatsApp 24/7. Kunyange zvikanzi ndiri munhu akabayirirwa pamagetsi in terms of my feelings, ndinozozvigona here kuti 24/7 hunge huchizova upenyu hwangu hwekungogara ndichingozvitora manude pictures ndichitumidzira munhu? Saka kunyange ndiri kubasa ndizvo zvinonyanya kundibata. Nhau dzema-explicit photos ndakavaudza ndikati inini zvema-explicit photos handizvifariri zvangu, hazvimo mandiri. Ndimi mava kutondidzidzisa kuita izvi zvema-explicit photo. Saka vakangotanga nekutongondivhundutsa mukoma, vakati send me nhengo yako iko zvino, ndoda kuti ndinyatsokuona kuti munhu wangu akaita sei.
saka vainge vambotaura nyaya yeobedience before that, vakati ini ndofarira munhu anoteerera. Saka ipapo pavakati send me nhengo yako, ndakatongoziva kuti kana ndikaramba munhu anogona kungoti hey, you are not obedient this and that. Apa munhu ndatomuda, handidi kureva nhema ndichiuya panapa, munhu hangu ndakanyura murudo naye. Saka ndakangoti izvi zvava kupfuura maboundaries because tiri kudanana zvedu but inini zvemanudzo handizvikwanisi. Vakati unovhara face yako this and that, ndikati iko zvino zvindiri kubasa zvechokwadi, ndainge ndiri pabasa pane vanhu. Akabva ati kwandiri come on, chingopinda mutoilet then obva wangozvitora nefoni yako wondiratidza. Ukasaita izvi like unenge wava kutondiratidza kusateerera kwako. Fungai mupafungisise ipapo, ndiri pabasa pane vanhu, ndiri kuruka munhu musoro wake. Apa ndiri mukomana wandava kuti ndiri kufambidzana naye ari kumhiri kwemakungwa, anoda kundibuditsawo muno muzimu. Then obva andiita yakadaro, ndo zvakanyanya kundibata. Ndakamuudza kuti but apa ndabatikana, handidi kukunyepera, dai wazomirira kusvika ndazosvika hako kumba. Ndakapinda mutoilet ndikaita sezvaainge ati ndinge ndichiita, ndikatokurura nhumbi dzangu. Ndakange ndakatobloka door nemusana wangu because door racho haritoki, ndichitya kuzobatwa. Angogadzika foni yangu but ndainge ndakabatikana pachemba, ndokubva ndachizoisa kamera iri patimer. Ndapedza ndikabva ndascreenshota ndikabvisa face, ndikabva ndamutumidzira. Akati ndafarira zvandaona. Saka kubva ipapo ndikangoti ndipo pandakatanga kutumidzirwa mari neboyfriend yangu. Mari hake anonditumidzira, handidi kunyepa. Situation yangu yatosiyana nezvayainge imbori paya, but randiri kungoshora nderekuti koma pictures ndeyi mukoma. Dai zviri zvekungoti once in a blue moon, makuseni ndichimuka ndinonzitumidzira zvinhu zvangu. Ndiri kubasa here, tumidzira zvinhu zvangu. Zvambonyanya kuita sei? Ndinomubvunza kuti kochi sei uchingoda kungoti tingotaura nyaya dzebonde chete, hatina rimwe ratinoronga. Ndikamubvunza kuti saka tiri kurongei? Anogona kungoti kwandiri money is not a problem. Ndobva ndamubvunza kuti kana uchiti money is not a problem, unenge uchimboreva kuti kudii? Anongoti baby, with money anything is possible. Yangwe izvezvi unogona kutongoenda kuembassy ukatongorara watova mundege uchiuya kunoko. Okay, let's plan about that. Zvino handiti zvinorongwa. We are not even planning. Mufunge zvenyu mukomanashi. No planning, no what. Saka kana ndikataura saizvozvo anogona kungonyarara, then kana ndikanyararawo anobva ati saka wandinyararira. Ndobva ndati no, obva anditi chindiita sorry. Sorry yaanenge achida ndeyekuti kunyangwe ndiri kubasa nditombobva pabasa ndodzoka kumba, then ndobva ndatopinda mumagombeze, tobva tatanga kuita mavhidhiyo atinenge tichiita zvehunhubu. Saka ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Baba ava ndakasangana navo pano pamaconfession kuburikidza namukomanashi, nekuti vakauya vachiti vanoda kundibatsira. Takazotaura zvedu but nyaya dzatainge takanzi tinge tichizokurukura nezvadzo dzakange dzisiri dzerudo. Munhu akauya achiti anoda kundibatsira sezvo ndaimboita zvemasaluni. Akati kwaari pane mamwe maprograms aunogona kutoaplya but zvinotora nguva, obva wachizoenda kunyika ikoko utori nevisa unoita beauty and therapy ikoko kunyika kwaari. But takazongowira murudo. Iyewo is not married, akafirwa nemukadzi patova nemakore, ende ndakazongomudawo mushure mekunge andipfimba. I need advice. Paari munhu uyu ndinoona sekunge ndipo pane future, asi pandiri kungoshora pane daka rangu naye ndepekuti ini hangu ndaneta. I'm really sorry mukoma nekuda kuita sekunge ndava kunyadzisa. One of your subscriber akatonditumidzirawo mari ari kundibatsira ende ari kutondivimbisa zvikuru. I'm very sorry kwauri iwe Dani, not his real name. I'm sorry nekuuya pajekerere but umwe wangu I have tried one kutaura newe
kuti handizvifariri zvekutumidzirana manudes izvi. It's not in me. Ndinoda zvinhu zviri real. Kana uri kunoka ndifunge kuti pane zvandinomboramba kuti undiite, but izvi zvepamafoni handizvifarire. I don't know, zvinhu zvauri kundiitisa handisi kuzvifarira hangu. Ndatova netrauma. Kutaura newe ndinenge ndichitya kukuluza, ende kutaura newe ndinenge ndichitya futi kuti uchandiudza kuti nditumidzire mapictures. Yo muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa chibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Can you believe kuti ndizvo zvavari kuti vari kusangana nazvo izvi? Zvakaoma. Let us try and speak with him mucomment section. Komukoma Dhani, muri kuzvifambisawo sei? Muri kuzvifambisa sei naye mukoma? Because hanzi mainge matonyura murudo mune zvakanaka, but all of a sudden hanzi requirements enyu zvamunoda every time hanzi ivo vari kuti ine hangu handizvikwanisi, munhu wangu ndinomuda but hanzi ava kundiitisa zvandisingafariri. Zvakangooma. Munoti kudii? Voenderera mberi here nerudo rwavo? Kana muchikwanisa mukoma munogona kungouya then motiudza kuti what is happening. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Please post my story makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 49 years ekuberekwa. Murume wangu iye ane 54 years. Tine mwana wedu mukomana atova zerawo rekuti ange achizonzi azoitawo mhuri yake. Mwana uyu tigere naye pamba. Ane musikana wake waari kufambidzana naye. Saka mwana akauya kwandiri because I'm very open kuvana vangu, and akati auya kwandiri akati, mama, inini sezvamunoziva kuti ndiri kudanana naGrace. Saka inini naGrace takawirirana kuti tinge tichizoita zvekutizisana nekuti nguva yafamba, vamwe vezera redu vatova nevana. Ndakabva ndamukansela ndikabva ndati, asi kana ukataura nadhedhi vako tinogona kuona kuti tingaunganidza mari here toita zvekutora mwana wevanhu zviri pamutemo. So ndakabva ndadzoka kumurume wangu ndikati, ndonyaya iripo. Tino ari kuti iye ava kuda kuroora musikana wake Grace, but vari kuda kuita zvekutizisana because Tino iye ari kuti handina mari mama yekuti nditange ndaenda kunozivisa vabereki. Saka akati it's either mondipawo mari ndotsvakawo kwangu kwekugara nemusikana wangu. Kushanda zvake akatotanga kutoshandawo manje. Basa rake rine mari but munhu achiri kuitawo settle down in life. Ndokusaka ndainge ndakamukomekedza kuti chimbogara pano pamba mwanangu uchigadzirisa zvinhu zvako. Paunozobvawo panapa uzobva pano wavawo nezvimidziyo zvako, wavawo nechimotikari chako. Mari yauchazonzi unonobhadharira rent iyoyo chishandisa mari iyoyo kuita zvimwe zvinhu in life. Usatangirawo paground sezvatakaitawo isusu kuti takatongotanga tisina chatainge tiinacho. Fine, ndataura nemurume wangu, ndataura nemurume kudaro. Murume haana kumboramba, akabva ati zvakatonaka zvakadaro. Kana vatori ready vanogona kutongoti musikana uyu otongouya otizira. Saka anenge obuda muroom make then onogara kugarage. Handina kupikisana napo because imba yedu yakati kurei zvayo, but ndakaona sekunge zvisingaiti uye zvikare zvaitaurwa nemurume zvakange zviri right kuti muroorawo ange achizonzwa sekunge akapombonoka. Vanoenda vonogara mugarage, kana kuri kunzi kupaka motikari tinongodzipaka zvedu panze because garage redu isusu original garage takazorita marooms. Murume wangu anoshandira pamba, takabva tachizoita office zvekare neka small bedroom.
uye garaji takazoita extension, saka garaji harina kubatana nemba zvekuti ikoko kana tikanyatsokudhizaina zvakanaka mumba, garaji rinotoita imba yakatonaka zvekuti vanozviraramira life yavo variko ikoko. Vakada kunzi vanenge vachibika nesu panenge pasina dambudziko. Murorawo akadawo freedom yake, anongoswera ari mumba make kuitira kuti pasazova nematensions. Taitotaura nemurume wangu mune zvakanaka, saka tava kuda kunorara mukoma tazondiunza pano. Murume wangu akabva ati mai mwana, ndikabva ndati yes. Akabva ati mai mwana, zvino tichazvifambisa sei, because ivo vane culture yavo, ininiwo I had to go through that period. Ndakatomboda kuramba murume mukoma, but nekuda kwekuti kwandainge ndichibvawo zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka, ndakazongosarudzawo kuti ndinge ndichingoita zvandainge ndanzi izvi ndo zvinoitwa mudzinza rekwavo, ndikangoti rudzi rwavo ndizvo zvavatori izvozvo. Saka inini pandakatanga kudanana nemurume wangu uyu, tichiri mukomana nemusikana, zvaindinetsa. Mafriends angu ose akapera kubviswa umhandara. Tichitotaura ndaitodawo kutoziva kutoti zvinombofila sei kunzi wabviswa umhandara. Saka ndaiti ndikada kurara nemurume wangu tichiri mukomana nemusikana ipapo, aingondiavoida, achindiavoida. Ndakasvika pakutizira, ndatizira ndikagamuchirwa nomufaro. Akaita nguva asingapindi muimba yedu yekurarira. Taiswera tose, but aitongotsvaka nzira dzekuti anga achindiavoida nadzo. Nerimwe zuva vatezvara vangu vainge vachiita zvekudhiraivha matrack, vakati vadzoka kumba, tainge tichiri kugara kumaruzeva. Saka vadzoka kumba kudaro, ndo pandakanzi ndinge ndichigadzirira navamwene vangu. Vakanditsanangurira mukoma nyaya yandisina kukwanisa kugamuchira. Vakandiudza kuti ivo vakarara navatezvara vavo, uye zvakare ndiyo culture yavo, zvichireva izvo kuti vatezvara vangu ndivo vaifanira kuti vange vachizondibreka kumhandara wangu. Ndakatadza kuzvigamuchira, ndikaramba, ndikati handa kudzokera kumba. Vakati ndainge ndichazopiwa uripwa hwemombe. Vakati muroora, kana ukabvuma kuita izvi uchapiwa uripwa hwemombe. Mombe idzi dzichatongova mombe dzinotongotiniwa dzoendeswa kuvabereki vako zvisinei neroora rako. Saka ndakanzi painge pachazotiniwa mombe 4. Uye kana ndainge ndichazoramba kurara navatezvara vangu kuti ivo vange vachizviona kuti ndiri mhandara zvechokwadi, zvinoreva kuti vainge vasingazondipi maropafadzo ekuti ndinge ndichizova muroora wavo. Saka ndakaramba mukoma, ndikaita imwe stress kuda ndakaita nearly 2 weeks, kusvika murumewo azongondibudira pachena akati kana zvichinetsa ndinongotsvaka umwe musikana wemuvhileji mavo imomo waaiti anonzwisisa culture yekutoti kana watotizira unotofanira kutotanga watorara nababa vemunhu kuti unge uchigamuchirika mudzinza iroro. Ndakaona kuti pano ndinogona kuluza mukomana wangu wandainge ndichida. Ndakazovatendedza vatezvara, vakabva vachizouya vatezvara, then ndokubva vachizosika bonde neni. After that tikazotanga kuita tose nemurume wangu, but vatezvara havasirivo vakandipa pamuviri. That one I know very well, because ndakatomboita nguva ndichitambudzika nekuda kwenhau yekubatira pamuviri. Ndikatombofungidzira kuti kurara kwandainge ndakaita navatezvara painge paini zvainge zvakatokanganisika, because ndakatombobleedha. Ndakaita dambudziko rekubleedha after vabva mukurara neni, and ndairwadziwa zvakanyanyisa. Ndikazoendeswa kuchipatara, ndikanzi ndaiva ndiine infection, but yainge isiri STI. Saka murume wangu akabva anditi zvino tichaita sei, nekuti ndiyo culture. Mukoma, ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Muroora handisati ndagara naye pasi, asi wangu mwana mukomana kuzviziva zvake anozviziva, kunyange tisati takamboita discussion about that, but culture yavo. And murume wangu, vana vangu vanofarira culture yavo zvisingaiti. Kunyange tikanzi taenda kuchurch, but their culture is number 1. Vanogona kuti ngoya vakatorwa nanabamukuru vavo voendeswa, kana vaenda vanonodzidziswa zveculture yavo, mafambiro akaita dzinza ravo, nekuti vakabva kuMalawi, kubva kuMalawi vachizouya muZimbabwe. Saka culture yavo vana nditotozviziva kuti
vanotongoifarira. Ende vekudzinza rekomurume wangu inyaya yavanozotoda kutoziva kuti zvafamba sei, chiitiko chacho chazoitwa here kana kuti kwete, nekuti pane uripwa hunozotoenda kudzinza remusikana uyu. Uripwa uhwu kuenda kwahwo veukama vanofanira kuti vange vachizviziva kana kutokontributa, nekuti pakaenda dzangu mombe inini pane dzimwe mombe dzakazotoita zvekuenda iri mari, but pakazonotengwa mombe kuitira kuti pamba pedu dzinge dzichizosvika dzava mombe dzinotsika. Mari yacho yakabva kuBulawayo kwainge kuina bankuru vainge vachishanda semupurisa. Bankuru ava vainge vari mukoma wemurume wangu, vandiri kuti ndivo vanopota vachitomboya vachitora vana voenda navo kuBulawayo, vanenge vachivadzidzisawo maererano netsika nemararamiro according chirudzi chavo nedzinza ravo sevanhu vakabva kuMalawi. Saka ndinodawo advice, inini ndiri mushona chaiye ari straight, dzinza redu ndere muZimbabwe, zvose izvozvo kwedu hakuna. Musikana uyu dzinza ravo ndere muno, havasi mabva kure. Handisivi kuti vachazozvigamuchira here, nekuti inini vabereki vangu vakazozviziva zvavo, but amai vangu vakaratidza kubatikana, but baba pfuma vakaigamuchira nomufaro. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Macultures akadai achiri kuitika here uno mukore uno munyika yedu yeZimbabwe? Strange things indeed they do happen in this world. Ngati vabatsirei vanzvadzi vedu. Hanzi muroora ndomuudza sei kuti muroora kana uchizouya zvako uchauya, but idzi ndotsika dzemudzinza iro rauri kuda kuzoroorwa. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomanashe, please post my story makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ende ndiri makore 33 years ekuberekwa. Takasirwawo imba nastepdad vedu. Imba iyi mukoma yava kunetsa. Stepdad vangu vakasiyana nemudzimai wavo uyo wavakaita naye mwana mukomana umwe chete. Mukomana uyu zvinonzi ainge achipenga, saka hanzi akangobva pamba ainge ari koma 8 years ndokungoshayikwa. Haana kuzivikanwa kuti ainge aenda kupi, saka vanhu vakangofungidzira kuti pamwe mwana afa aurawa nemabhinya kana kuti maybe ari kungotetereka nenyika, nekuti pane pamwe pazvinonzi akatombonhongwa kuMozambique neumwe wokuziva akadzoswa zvekare imo muHarare akazoendeswa kwaMutare. Saka stepdad vangu vakazorambana neex yavo ndokubva vachizosangana naamai vangu. Vasangana namama stepdad ava vainge vaine mari, ndikangoti ndo makore avanonzi vakatanga kuitawo mari. Vaita mari yakawanda kudaro stepdad ava. Imba kutenga kwavakaita zvinonzi imba iyi vakaitenga vakatanga vamboisisa ex yavo pamatitle deeds as a guardian. Mama vangu vakazozviziva zvaingova neconfusion. Ndikangoti stepdad vangu vaita sekunge munhu anotorasika njere. Zvinhu zvavo zvavaiita zvainge zvisinganzwisisiki kuti munhu uyu anombonyatsokuita nezveimo upenyu. Saka vakazogadzirisa mapapers emba. Saka kutaura kudai imba inonzi ine matitle deeds maviri. Saka ex yastepdad yakati yazviziva kuti yainge yabviswa pamatitle deeds, yakabva yarigedza kuramba ichinetsana naamai vangu ndobva yaendererawo mberi neupenyu hwayo. Saka takangokurawo tichingoudzwa namama kuti kune vamwe amai vekwaMutare vainge vachida kutora imba yababa. So mama vangu vainge vagara vaine vana vavo vachizonosangana nastepdad. Saka stepdad vaiva munhu aiva nemari, handidi kunyepa. Of course kakudhunya kaivapo. Vaitova nedzimwe nguva dzekuti kana pamba
maigona kungoburitswa panze mose kana usiku vobva vatora ladha vobva vati kwirai pamusoro pemba. Usiku ihwohwo mukoma tobva takwidzwa pamusoro pemba vobva vatanga kutiseka. Kana takwira pamusoro pemba kudaro vaibva vabvisa ladha vobva vapinda zvavo mumba vobva vatanga kuseka. Vaine kamwe kasong kavo kavaifarira kuridza kana kuri kunzi vanenge vazviita vakasvika pamba vachibva kumabhizinesis avo vaita zvekutenga madiamonds vachitengesa. Pamba paitosvika mamwe maambasada vatori varungu vaiuya kuzotora madiamonds nguva yemadiamonds iya. Saka baba vaiti kana vakabva kumadhiri avo vakasvika pamba matopedza kubika matoseta dinner table paya vaibva vatongoti budai panze mose tobva tatoziva kuti nyaya dziya dzatanga. Saka nekuda kwekuavoida zvakawanda mama vaingoti handei panze pacho vobva vatora ladha tobva takwira pamusoro pemba. Saka taiti kana takwira pamusoro pemba kudaro then ivo vaibva vabvisa ladha vonopinda mukitchen. Vaigona kungoti tinge tichingokwira pamusoro peroof yeveranda which was not very high but kupaburuka painge pasingaburikiki nekuti vaigona kutotyoka makumbo. Saka vaibva vapinda mumba vaibva vatanga kuridza full blast kasong kake kuti pane vamwe vasipo kachimbetu vachiti kuguta kwataita uku pane vamwe vasipo. Vaigona kukuroverai bhodho rose resadza pavanozouya neladha muchizoburuka maiona kuti chikafu chose vanenge vachidya vachipedza chose ende vaita sekunge munhu anotosvikirwa. Mototangidza kuti 1 kana kuti vaingoti vanangu pindai motikari tobva tatoenda tobva tatonodya kuhotel tobva tadzoka. Saka takazouya kunoku kumhiri kwemakungwa tauya kuno manje hatina kana kumbofunga nezvazvo kuti nerimwe ramakore pachazotanga kuita case yakaita seiyi yekuti zvinozonzi mwana wastep father wedu akazongonyuka from Norway. Isu tigere kuno mukomana uyu aifungidzirwa kuti ainge akafa ainge asina kufa. Hongu akaenda kuMozambique akazotonosvika kuMozambique akanorora akatowana atori nevana mukomana iyeye but atova murume mukuru. Saka mama vangu vakazofonerwa vakaudzwa kuti panomwe munhu ari kuclaima imba apo patainge tava kufunga nezvekuitengesa imba. Tikati munhu ari kuda kuclaima imba yedu ambori ani iyeye. Zvikanzi pane munhu ari kuti imba iyi ndeya baba vake uye zvekare ane matitle deeds anoratidza kuti matitle deeds awa ndiwo maoriginal akatanga acho uye zvekare ari kushandisa zita ramai vake kuti vakange varipo uye zvekare iye ndiye dangwe remuridzi wepamba ipapo zvichibvirwa step dad vedu avo vakazotoshaika kudhara. Saka nyaya iyi takangoiignowa pamwe dai takadzifambira nyaya idzi kudhara takatotengesa imba takakanganwa nezvazvo but takangoverengerawo tichiti tichazouya kukumusha nyaya yava kunetsa on top of imba yaari kuti ari kuda murume uyu is also suing us ari kuti suwa mari mukomanashi akawanda is suing us for $400,000 ameno kuti imari yei but malawyers edu akati nyaya yacho inogona kutoita valid in court zvinotoda kuti munge muchisvika kunoku. Saka vakazoti ngatisanganei mamutare budhi ivavo but ndine imwe sister yangu uyo ainge ari kuSouth Africa pari zvino ava kuZim ane hope akati akatirotera hope tichibikwa muhari ameno kuti zvinorevei kune avo vanogona kududzirawo hope kana muchidzikwanisa kudzidudzira hope idzi zvingava zvichireva kuti kudii kuti unonzi panenge paine kwaunenge uchida kuenda ikoko wobva wachizoudzwa kuti uri kuonekwa uchibikwa muhari. Does it mean kuti kwatikuda kuenda uko tikuda kunogadzirwa pamusoro peimba iyo yatinobhilivha kuti imba iyi kana ikatengeswa isusu tinofanira kuti tinge tichiwanawo something. Imba yainge iriwo imba yaamai vedu plus yastep dad vedu nekuti takazotoitwa adopt
surname yekwastepdad ndo yatakange tava kushandisa, saka hatishandise surname yababa vangu inini because my dad vakatongororawo mheno kwavakazotoenda nemukadzi wavo, saka taitongoshandisa surname yastepdad. Saka tainge takataura tikati no, imba ngaitengeswe toita hafu. Zvino vanhu vacho vari kuramba vari kuti isusu hatina rudzi navo, hatikwanisi kudya nhaka yakasiyiwa nehama yavo. Apa my stepdad is buried kunoku kuUK. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakadai vozvifambisa sei? Kana kuri kunziwo imimi kusaidi kwenyu munenge muine chouviri, your life is okay, mune dzimba dzenyu muUK, just be grateful kuti your stepfather vakakwanisa kukureraiwo, vakakubvisaiwo kuZimbabwe, vakakwanisa kuti munge muchizogara munyika mamuri kugara imomo pari zvino, uye zvekare mutori ne brighter future. Saka kana muine life iribo, just let go of that property iyo iri kuZimbabwe, mumusirawo mwana iyeye otangirawo ipapo, sezvo iri pfumawo yababa vake. Zviri izvo zvaanokwanisa kuklema kuti baba vangu vakasiya vandivakirawo pfuma yakati. I don't know what you think muri yeZimbabwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.